sezvamuziva muri Zimbabwe kuti political prisoners vakabatwa towards the SADC summit vari musungwa uye vazhinji havasati vabuditsiwa. Panapa tinoona kuti pane chiitiko chinoshamisa chinobata chinorwadza. Zvatoona kuti maconditions avari kugara they are not conducive. Maconditions avari kugara haazi safe. Saka minda masvika buda nyoko panapa mu the news day mu Zim daily not bo subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda vanoposta this picture rana mata kwezwa moza she's one of those guys wakabuditswa mu aeroplane. Aiwa vachinzi those guys vanokwanisa vari kuda kukonzeresa ma demonstrations because they are human rights defenders. Panapa munhu kamuchinzi according to Comrade Fatso who visited Namatai Kwekweza and comrades at Chikurubi today, they need food, water and good books to pass the time. Most importantly, they need your prayers, solidarity and support because we only have each other. If you can please reach out to Comrade Fatso to help on Twitter, we will be leading from the front. Vana panapo vachiti aiwa let us help vamwe vedu vatoziva kuti ndo vari kufaita kuti ngeZimbabwe vaone rusununguko kandi tiwane rugare kana kugarisika. Vari kuya panapa vataura mashuku kuti aiwa these guys the food they are having aiwa haizi a balanced meal uye haienderani navo uye haiti kuti vave neutano hwakanaka. Nyange zvavo vaincluda zvinhu zvakaita semabhuku to pass the time zvamuziva vanhu vanenge vane idle time vanenge vari munguva yakaoma. Yes, kufunga brenze dzifunga because vanenge vasiya the family, you just know all those things. Varikuya panapa vachiti aiwa the situation inoda kuti tiise maprayers tivanamatire timire navo in solidarity kuti vakwanise kubuditswa in custody. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe like and turn on the bell icon.